Muchidemu ndingangoti gender based violence. Like ndakanetsa nemudzimai ubva ndisvika pakuzomurowa ubva azoshaika through the violence yandakaita. Tine urombo nekushayikirwa nemudzimai wenyu. Usually marriage yedu yanga ingori nema ups and downs. So it was a continuous thing from back then, I think from around 2014. So tangogara tichikonetsana nesana each and every day, but we tried to make up things. Tichimbotoredzwa nehama neshamwari zvikatibatsira. So zvinhu zvakazongouya, it was a mistake and an incident yakazongoitikawo. So unfortunately it ended up that way. All right. Nganguri nyaya dzongona mamessage unongochifungidzirawo zvisizvo. Like so I ended up overreacting. Pakazongouya ine opportunity yekuti tizosarudzwawo kuita kugadzira ma-freezes. There's this project which started recently, freezing making yekugadzira ma-freezes. That's the project andakazongoti let me take it, maybe it can help me out. Someday ndabuda kuzoko, I can start my own project, make a living out of it. Thank you so much for joining us live here on Sly Media TV. We are in the program Home Away from Home. We are fortunate enough to have been given the opportunity to speak to inmates who are in Mutare. And we are going to be speaking to Amos Gwinya. Amos Gwinya murume ane makore 38 ekuberekwa achiri panze asati apinda musungwa akanga ari mudzidzisi kana tinotaura kuti mudzidzisi nokuti azvibvisiki handitika. Nyaya vakapinda nayo mukati prison inyaya culpable homicide. Regaindi vachingamidze muchirongwa tigone kunge tichinzwanana kuti zvakafamba sei kuti vazosvika kunge vari musungwa nhasi uno. Mukoma Amos Gwinya makandizvenyi? Munofara here? Ini ndinonzi Silvester tafumane kana kuti simbi yebasa. Alright. Patiri panapa pa Sly Media TV. Aiwa tinotenda imisa teacher mufaro wangu kukuudzai kuti Sly Media TV ndo the biggest online news channel muno muZimbabwe. Makambonzwa nezvayo musati mauya muno? Ndakangopfuura nepaimbotaurwa nawo. Handitika. But ndazonyatso kuziva ndawo muno. Handitika. Aiwa tinotenda zvikuru kwazvo. Tingatange kuda kunzwa kuti nyaya muri kutaura nezvayo yeculpable homicide yakaitika sei? Muchidemu ndingangoti gender based violence. Like ndakanetsa nemudzimai ubva ndisvika pakuzomurowa ubva azoshaika through the violence yandakaita. Tine urombo nekushayikirwa nemudzimai wenyu. Mama nemhuri yakadii? Ndine mwana 1. Mama ne mwana 1. Mama nenguva yakadii muchigara mese? Tata ne 8 years. 8 years. Izvi zvakaitika rini izvi? 2020. Imi ndimuno manga muchigara nemudzimai wenyu. Nyaya yakaita kuti muzonetsana kusvika imimi mazotsamwa zvokusvika palevel yekuti munogona kuzoita bongozo zvinoita kuti mudzimai wenyu azopedzisira ashayika. Chii chamainetsana nemudzimai wenyu? Usually marriage yedu yanga ingori nema ups and downs. So it was a continuous thing from back then, I think from around 2014. So tangogara tichikonetsana nesana each and every day, but we tried to make up things. Tichimbotoredzwa nehama neshamwari zvikatibatsira. So zvinhu zvakazongouya, it was a mistake and an incident yakazongoitikawo. So unfortunately it ended up that way. All right. All right. Muchiri kurangarira muzuva rachona zvakanatsoitika maamuri pamba penyu maamuri kupi pakaitika nyaya? Nyaya iyi yakaitika pachikoro paidzidzisa. Iwaidzidzisawo zvakare? Visited for the weekend. So ndo pakaitikira nyaya iyi. All right. Okay. In particular nyaya makanetsana nayo musiwo yanga iri? Nganguri nyaya dzongona mamessage unongofungidzirawo zvisizvo. Like so
I ended up overreacting ndobva ndazongosvika to this extent yobva yazongoita nyaya hombe yakadai yazoita nyaya hombe. Chakazoita kuti tingati kurufu rwavo rwakaitikira muri pamwe chete muri mese kuti vazofira kuchipatara kana chii chakaita vakasustena mainjuries akaita sei? Akasustain my head injuries ndo akazokosa the death. So wakazoshayika after a month after this incident. So wacho takanetsana wacho. Alright. Imi mama to makazosungwa rini? Yeah, I got come so 6 March 2020. So ndikazosungwa mso 8 March 2020. Wa kuchipatara. Alright. Mauya imimi mapinda mu prison. Makatanga kuregreta when incident yakaitika nemudzimai wenyu? From the first day pakangoitika nyaya ndo pandakatanga kuregreta kuti what really transpired was on that day I was overdrunk. So some of the things that you end up work with greater the next day or the other day. So from that day I woke up the next day now to regret what really happened. I didn't know much, but it was a thing just to prove that it was harm and got the cost of that. Magamanwa chimuzo wacho. Iyo madoro tinongonoa. Mazano kwa netumbo mamwewe madoro arimo masupa aripo ime mamano chi. On that day nanangona masupa. Namoma masupa. Ore. Tingati muri munhu anga ane dambudziko rekuti kana akanwa kana kuti mamu ine dambudziko rekuti kana mukanwa you lose control of yourself. No, I didn't have that problem. Okay. Kuna mwana kuti wakadhakwa anoshaya road yekuenda kumba. No, I didn't have that problem at all. But zvinhu zvinonga zvakazongoya overreacting yakangoitika. Alright. Tingati semunhu womudzidzisi mamuri madrugs here mamwe achitaura ana tumbo mbanje chi zvimwe zvakangudaro. No, I only took beer. Ndora mangona. Ndora ndangomwa chete. Singaite zvemadrugs mamwisa. Alright. Pamakatorwa ndobva mapinda mukoti. Makapuwa makore mangana? Ndakazopuwa 8 years. First of all, what happened is kuti 2020 ndakapinda ndazobuda nebail. Then ndakazotongwa 2021. Okay. Na July. So I court yakatonga 10 years. So ndikazoita appeal against my sentence. Because against my conviction. Ndikazopuwa 8 years in the Supreme Court. Okay. Muchipuwa pekutanga pakatanga kudonzi 10. Wakafila sei? I just thought it was the end of the world. No one to cry for. So nobody don't go for hey. Maybe the other thought was like it was better for me to die. Maybe I thought it was the end of the world in this Nagana Tarisuri, maybe Magora and Pusha and Pay that you go away, then I'll start a new life again. I never had that mind. But now, as I'm going on, I would hold out, for sure. You go, you can start a new life after this whole thing. Makawana here mukana wokutaura nehama dzedu dzekumudzimai. Pandakabuda nebail ndakazombopanisa kutaura nawo. But sevanhu wanga wainewo bitterness. It took long for them to accept my apology until wazongo accept and I still believe I still have more chance to continue to this without now then you can get back to good books again. Alright. Yes, Matimanga mani mwana wani. Aru akura zvakadi mwana? Zane 7 years. Ane 7 years. Alright. Ari kunani manje? Izo pana mai guru waru kumuchengeta.
Mudzimai. Mudzimai. All right. Izvezvi muno mhosva yakaparika. Amai havasi munonzwa sei mwana achigara ime mamupo amai avapo pfungwa dzenyu dzinombouya makagara muno munhu. Yeah, for sure. Munonzwa sei? I feel to be a good father to her, especially to her, mwana wangu. I feel to be a good father. I do regret kuti she was supposed to grow up. The tiri pamwe chete is both parents. They could just be together. She would have that parental love. Tiri pamwe chete. But as for now, she's not having that parental love. So I do regret. Kuri kuti rimwe gore anogona kuzonzwa muchitaura makamboona mukana kutaura naye here pamakamboenda muri pabheo pamwana? Yeah, I only communicated with her over the phone. Okay. Not especially face to face, and I didn't have that chance. Oh, okay. Pane zvakataurawo kwamuri? By that time, she was hitting tender age. All right. So she couldn't understand some of the situations up to now, I still have a lot to explain to her. Naika. Yeah. Aiwa mukana tinozongoti unozongouya nekufamba kwenguva. Yeah, for sure. Inyaya yakaitika inyaya ine udzamu uye nyaya inobata mafamilies maviri kwamakaroora nekumba kwenyu. Kana vakufamily kwenyu vachikutarisai vanoti makavatadzira zvakadii kusvibisa zita remhuri nezvakaitika? Yeah, wekufamily kwangu for sure vanonyatsoona kuti for sure zvinhu zvakaitika zvakanyadzisa munhu wese wemhuri. Yeah, but mostly panozongoita that chance yekungoti rega tidi tingomusupporta wherever he is. Like where I am, they are still supporting me, and I want to thank God, especially my immediate family members, my father, my mom, and my sisters and my brother. Yeah, they are still supporting me up from day one up to now. Vanouya kuzokuonai kuno? Yeah, vanouya kuzokuonai. Aiwa, provide me everything, basic things ndinowandichida they do provide. Andiri, panowanzoitika nyaya dzakadai so mhuri yacho inowanzoti inoda kuripwa. Pane zvakadaro zvakataurika here? Yeah. Zviripo zvakadaro zvakataurika. Like unfortunately, she died when I was still in remand. After a month, so I'm still in here. So my family, they went there in Lawai. Yeah, that's where she was buried. They went there, to cater for the funeral expenses and other things. So after all those things, then pane zvinhu zvekuripa zvakazongotaurwa zvikanyorwa napasi. And some of the things ndisati ndatombozvikwanisa kuzviripira. Yeah. It's a big challenge ndinayo kuti when I go out there, I still have to kuvaripira vanhu ivavo, and nechivanhu chedu for sure I have to do everything zvanonge akataura. Pamakaona mukana wekuti muri muno muchitaura nana sekuru nana mbuya, help yamakawana so far ndekuti chikuti mudzokedzane pfungwa dzenyu? Yeah, I did go through my counseling sessions akawanda, especially during the first days. They helped me a lot through our rehabilitation officers. Wandibatsira through my counseling session, chigara neni pasi chimutaura that's not the end of the world, you can do something out there, kambonosopedza chigowe, just take it easy. Ukanyanya kufungisisa, it will affect your health, kukwara ne-BP, you can develop some other diseases while you are in here. Uchifungisisa, so those zvinhu zvakanyanya kundibatsira up to now. Anaika. Mune maprograms akasiyana-siyana, kuna vari kuita motor mechanics, vamwe vari kuita auto electrician, matraining, macarpenter. Imimi mapfungwa dzagadzikana, ndezvipi zvamakasarudza kuita muno? Pakazongouya ine opportunity yekuti tizosarudzwawo kuita kugadzira mafreezers. There's this project which started recently, freezing making yekugadzira mafreezers. That's the project, and ndakazongoti let me take it, maybe it can help me out.
someday ndabuda kuzoko I can start my own project, make a living out of it. You know vanhu vari kuitwa muworkshop matiri Yeah, muno you know, and we try to workshop my team. andi imi semudzidzisi hazvina kutorera nguva yakareba here kuti mubate kuti zvinoitwa so the process yemanufacturing yachona kusvika pekupedzisira. Unonga ne-added advantage yekuti zvimwe zvinhu unokurumidza kubata, but zvimwe zvinhu zvamachinery you'll be learning step by step uchingoenda. Okay. There's new things unonga watasangana nazo muupenyu. Anditi. But I'm a good learner. Alright. Tisingataurei marecipe amunoshandisa, maquantities, ingredients nechichi kuita let out the secret ingredient. Take us through the process ye freezed manufacturing. Yeah, freezed manufacturing. Okay. You know, starting from mixing the ingredients. Right. Like we use my container 250 mils. Then it all some ingredients there from there. Then it's just a coloring. We use different coloring like cherry, orange, red, and cream soda. So we have those make up for 4 flavors. Tagazira 4 flavors yedu. Then tinozoisa some package yedu. Plastic package yedu inongane 52 units, 52 freezers. So it's 13 per color. 13 per color to make up 52. You buy that package. Then it's not a package with my freezers. Okay. At already ready for market. All right. Even the product. Iri kunaka zvakadini? Iri kunaka zvakutoti tubika chaizvo. Ndinonzwa kuti zvizotanga izvi pane vamuri kuita partnership navo makasununguka zvenyu kutaura zita ravo uye nekunzwawo kuti kana mapedza kuagadzira ari kupedzisira pambare musika here kana kuti musika wemabhazi muno mamutare kana kuti ari kuzoiti zviri kuzofamba sei? We are in partnership ne Hope Deliverers. So iyo tapedza kuagadzira vanotsvaga market anditi. Then tapedza magadzira woendesa kumarket. As for now, we are still venturing. It's a new product which will venture into market. So still have a challenge by marketing, but as time goes on, I think maybe not zvazvikureva kuti muchiita muri panapa mungakwanisa here kuziva kuti pazuva muri kuburitsa akawanda zvakadii? As for now, pazuva at least to produce 110 packs per day at least. Okay. Handiti. Saka kuri kuti pane business people vari mamutare kana vaya vari kuti tiri kushaya mabasa. Vakadzidza zvavo vari kushaya mabasa vakagara kumba. Munhu akadaro mungamutengesera kuti chi ari muno mamutare kuti auye azotenga mafreezer oisa kufriji yake kumba obva anoita se obva anotengesa apo kana pamabhazi kana kuti pamarengi kana kuti kana mumba chaivo vanogona kutengesera. Ndimi sales rep, teacher by profession, sell to them. Vagozouya pano vachiuya nekurehab vachiazoita se kuzotenga. Our product is called the best cool freezers, and we believe we are the best in making my freezers. So if you can taste, we have the best taste for my freezers. And I can assure you that mukatenga my freezers mukatengesa kunze can come more for demand. We should demand more of our product because my customers anonga autoda zvakawanda because taster sweeter more than any other product iri popa mafreezers irigadzira mafreezers. Handiti. Vari kuzvinzwa vanhu vese vanogara munharaunda yemuno mamutare nevamwe vari kwedu kuharare kwatabva vakasununguka kuuya kuti vazoita sei kunyange nevari kunze kwenyika. Handiti. Kana Mozambique rinosvika kai? Takatomboendesa kuMozambique. Tinoexporta kuMozambique. Okay. Like pane almost 200 packs dzakabva kuenda kuMozambique. Manje. About a week ago. Imimi munonzwa sei maimboexporta mastudents achibuda mumaclass makuexporta freezers. Yeah, I'm very proud to be one of the pioneers of this freezer making project.
I will feel great for sure product yedu taku export kwenda Mozambique. Maybe as time goes on inoda kutongoendesa maybe na South Africa, Botswana or so. It depends with the demand yema customers edu kuti ichasvika kuti. Right, ngatita sezvo kuti madzidza izvezvi makwanisa kunge muchiita zvinhu zvakadai. Chi chinodiwa kuti atimbovhunitaurai kuti imi muri teacher by profession. Kana mapedza muda kudzokera ku teacher here kana muda kudzokera muda kutanga zvemafreeze mupfungwa dzenyu dziri papi zvinezvi? I believe kuti life andiitika when something happens, it happens with a purpose. And I've learned to myself, failure was just an event, and it can lead me to another greater heights. So I think teaching, I can make a living through this freeze making. Yeah, that's my wish. I just hope to ndikabuda start my own project. Do ta machinery yangu ndogadzira mafreezes sangu. Okay, mukoma Amos Gwinya, chinodiwa kuti utange kuita business rakadai so chi kutati ngatiti pane mawewishers ari kunzoko. Pane chi chinodiwa kubvira kuma machinery nezvikwanisiro zvese tikona maplastic empty packs. Can you explain to us what is needed for anyone out there kuti akuzoti ndoda kubatsira Mr. Gwinya kuti vaite sei vatange upenyu hwavo vaita sei vabuda. The biggest thing chinodiwa imachinery ndiyo chinhu chihombe chinodiwa pakugadzira mafreezes. The other things zvinongodiwa manonga ingredients then chinoshandisa futi sugar ndo imwe inonyanya kudiwa. Then panombada futi another building, a good building kunyasa kuisa project yako yorana zvakanaka uchiisa storage yako uchiisa imomo same building uchidi. So I think those are the basic items zingadiwa, major items. Okay. And then in tataura zvepackaging zviya packaging yacho maempty acho naiwayo aya ekuisa mafreezers neekuzoisa this one is called an auto pack yacho inonga ichingotengeswa yakadaro auto pack yacho yemafreezers. Then inodiwa futi ipapo. Kana muchiti auto pack mutaura zveplastic iri? This plastic inonga iri raw. All right. Okay. Untinonzi auto pack. Auto pack yacho inodiwa. Okay. Right. Mimi muchinge mabuda muno mataura zvebuilding. Freezed manufacturing chinhu chaunogona kusarubvisa rimwe bedroom maybe wototanga kutoita mune pekutangira here imi kumba kwenyu kuti tisati tataura zvebuilding ingazowanikwa zvayo kumaindustry? Tine pekutangira kumba kwedu like ndinogara panyanyadzi. I have my own house there. No kunotangira that project because my gates they are there. Mvura iripo. Right. Maybe I can start from there. All right. Zvinotora nguva yakadi kuti uzvibate izvi? Kune vazhinji. Like kudzidzisa someone. I think in a week's time or two. Unongotobata. The biggest challenge iripo ndeyekuoperate machine, but for someone anonga achikwanisa kubata zvinhu zviri easily, 2 weeks unongokwanisa kuoperate. Patakamboita imwe interview takaita tiri kuhwawa pane imwe teacher futi wandakasangana naye. Iye akazenge achitichawo futi muprison imomo. Imimi are you imparting your skills muno? I was doing that before. Now we are this project. Okay. Pane ma student anangobatsira batsira muri teacher ku secondary kana primary? Ndi teacher ku secondary. Ku secondary. Saka muno ma subjects amaibatsira nawo ndi api? Geography. Mainly geography. Only ndo ndaingodzidzisa. Andiri. Tinotenda. Mashoko enyu kuna nasekuru vanokubatsirai muno ndiye kuti chi nana gogo? Where yapo. Mashoko angu ndekuti
ndinotenda nerubatsiro rwavanotipa. Like tinodapererwa nema-ideas pese. They are there to guide us through chitibatsira. They give us hope kuti there is life after this whole thing. You can be convicted ushorwa nevanhu vakawandisa, but I believe out of this I still have to rise up and be counted among those who persevere despite failure. Okay. That chance. Abada kupewa mukana wekuti kana pane vamwe hama dzemudzimai wenyu vamwe musina kuwana mukana wekutaura naye vakazoona vhidhiyo iyi mungade kuvapa mashoko enyaradzo ekuti kudii? Okay. Now, the greatest thing is I'm very sorry for what I did. Yeah, I do regret for the whole of my life. Yeah, it's a thing which always pains me a lot, each and every day. But I'm really sorry. I do ask for their forgiveness. Maybe they are supposed to just accept me back, and then can move forward from there. We still have a baby. Yeah, still have to take care of the baby there. Okay. Ndachida kutaura nyaya yekuti pamuri munomu iye zvinezvi mukapuwa futi mukana wekuti mudzokere kunodzidzisa, zvinhu zvakakuomera here kuti mubatsirane neverehab kune vama students futi achiri kuda makatozviramwa here kana kuti? Handina kuzviramwa totally, but ndamuno nowana like ndane another mind. Kuti I can make a new living out of new things. All right. So I want to challenge myself kuti ndiite zvinhu zvinyowani in my life. Maybe ndinokwanisa kundibatsira more than what I was doing before. All right. Imi mubvunzo wangu wekupedzisira tichivhara chirongwa mukoma Amos ndokuti tiri kukupaiwo mukana wekuti nyaya dzedomestic violence dziri on the increase mu Zimbabwe. Imimi you are also a teacher by profession. Your words of wisdom to people who are out there who are experiencing domestic violence, how best can they avoid a situation yamakasangana nayo imimi? First thing, whenever you are having marital problems, just seek counseling as early as possible. That's the first step. Then maita counseling, mawana counseling, kana zvaramba. Yeah, you are not supposed to like force things, especially for women. There's an increase kune Mudzimai Wangu Akafa. Yeah, they are supposed to seek interventions. Yeah, interventions kuti vanobatsirwa. Kwete kungoshingirira kugara until zvinhu zvazokuaffecta zvakanyanyisa. And to men, this is what we are supposed to take care of our women, not to treat them bad. Love them as they are. From the very day you are supposed to love your woman until death. Tinotenda zvikuru kwazvo. Aiwa, ndimukoma Amos Gwinya, makore 38 ekuberekwa, vari muno mutare prison nenyaya mutare remand nenyaya ye-culpable homicide mushure mekunge paitika domestic violence vachibva mudzimai wavo azoshaya mushure medambudziko iroro, nyaya yakaitikira kuchimani-mani. Vari kukumbira ruregerero kuhama dzemudzimai wavo nevanhu vari munharaunda nevavaishanda navo vese. Mashoko avo mavanzwa. He regrets what happened to him and his family. Nekudaro upenyu hunoenderera kumberi. Isusuwo tinoti aiwa, tinoti Mwari ngaakunyaradzei panguva yakadai kumhuri yemudzimai waAmos Gwinya. Tichienderera mberi ari kukumbirawo kuti pane zinga achizenga abuda kana kuti kunyange achiri munomu kune vanoda kuvabatsira pane zvikwanisiro kuti varambe vachienderera mberi ne-free set manufacturing makasununguka kubata rehab yemuno mamutare kuZimbabwe Prison and Correctional Service kuti kuti mugone kuchinzwa kuti zvimwe zvinhu zvavanoda kuti vagone vachiita mabasa aya zvakanaka ndeapi kuti business iro rikure varambe vachienderera mberi nebasa iroro. Asi shungu ya Amos kuti
achinge abuda atange zvinhu zvake. Pane nguva tingati basa nguva yakadi kuti mubude 24 months. 24 months. Yeah. Basa ramakore maviri kuti vange vachibuda inguva yekuti anonzwa moyo unoda kubatsirana namukoma Amos anogona kutanga iye zvinezvi preparation yekuti vagone kuve vachiwana mushina uye nema ingredients nezvimwe zvikwanisiro zvese zvinoita kuti vagone kunge vachitanga kambani yavo pekuitira patoripo nakudhara asi pekutangira in terms of kutenga semunhu anenge achibuda muprison panenge pasisina mari kana kuti vazvitengere mishina iyoyo nekudaro vaita appeal kwamuri memhuri yeZimbabwe vari muno muZimbabwe vari South Africa vari pasi rose kunana UK kuAmerica batsiraiwo mukoma Amos Gwinya munogona kufona kuprison kuno muchiwaniswa zvavanenge vachida uye kuti mungavabate sei kana ubata isusu pano paSlyMedia TV iye zvinezvi hatichagona kunge tichipfuurira mberi nechirongwa chinechi nekuti chatuka chikakwata sekutaura kwamai chisamba ini ndinonzi mukoma Sly simbi yebasa tiri paSlyMedia TV chirongwa chinonzi Home Away from Home. Producer wechirongwa nditarumbidzwa Rudhenya andinaye panapa aita kuti program ine ibudirire mazvita.